Vataura comrade vakapama vapamidzira vakashedzera vakaita sei. So murezva kuti hatina comrade Collins Mashamba. Tatina comrade Collins Mashamba vachitaura kuti imimi boys, imimi munotaura nevanhu pasocial media, endai munoudza vanhu mashoko edu. Tikati aiwa, taurai zvenyu comrade, motiudza tinonovaudza. So comrade Collins Mashamba vanga vachitaura kuti president Mnangagwa, udzai president Mnangagwa kuti please ngavasajairira vanhu. Hatizi vana vadiki, tiri vanhu varume vakuru vanotori nevazukuru vane dzimhuri, tine vanakomana vakura vatova mamaneja kumabasa, vamwe vatova ma-CEOs. Please udzai president Mnangagwa kuti ngavarege kujairira vamwe vanhu kusvika pakadaro. Tikati comrade Collins Mashamba muri kuti chii? So comrade vaenda kumberi muri Zimbabwe vachitsokodzera vachitaura kuti no, zviri kuda kuitwa naMnangagwa right now is very very disrespectful to manhood. It's very very disrespectful to fatherhood. You know, unenge ugere munyika, your rights, your freedom is very very important. That's what you that's your identity, your freedom, your rights. Because comrade vanga vachitaura kuti ukaona cap 3 rikabudirira zvikanzi kwanzi amendment bill number 3 ndokupera kwepolitics muZimbabwe, kupera zvachose. Vanga vachitaura vachipointa out kuti honaika zviri kuitika right now, kuti muri kuti imimi ma-members of parliament, tine 360 members of parliament, and these members of parliament are voted for by the people, and then voenda muparliament, vagara muparliament, vovhotera ivo president wavanoda. But look at what is happening now. Tisati tatombopasisa that parliamentary system. Already. Hoyo Wikino Chihwai anozikamwa kuti he is always with Mnangagwa. Vanga variko ku ZITF, ku Zimbabwe International Trade Fair, ku Bulawayo. They were always, Wikino Chihwai was there. He's associated to the president. He is president's friend. He doesn't even have a position in government, but he is always with the president on national issues. Jafane ZITF. Vanadhuma bhoko vari papa, Wikino Chihwai papa, like he is a bodyguard. Ndi comrade Collins vanga vachitaura. Tikati enda mberi comrade, zvikanzi all of these things, and then Chihwai otora mari $3.6 million akuda kutenga that same parliament yatiri kutoda kuestablish a parliamentary system direct. Kwete zvazvoti kwai tiri kurota kana kuti tichiri kufungidzira kuti kana pakaitika parliamentary system, which means it's just 360 members. I mean, whoever has good money might buy those guys. And it's like muri kutaura muchita but munogona ngovatenga kavanhu ava vakamuvhotera. Aiwa, ari kutoda kuvatenga direct makatarisa mberi kwenyika yose. What is that? Ndicomrade wangu vachitaura. Tikati taurai Collins Mashamba, taurai comrade Chinzwe. Zvikanzi tarisa uoneka. What kind of nonsense is that? Yekuti already $3.6 million have been offered. Though aita pullback. Why? Because anga achida kujairira vanhu, and ZANU-PF yajamuka kujairigwa. So comrade ava ndewe ZANU-PF muri Zimbabwe, kuti muzvibanawo zvari mukutaura newe comrade weZANU-PF atachitaura navo vachitaura nyaya yekuti ivo tasauoneka. Chiri kuitika right now ndechekuti vafana veZANU-PF Youth League avo vakarambira Wikino Chihwai kuita zvinhu izvi, vafana veZANU-PF Youth League vanatino machakera avo vakarambira again tagwirei kutengera ma-members of parliament ma-stands. Those same guys right now, their lives is at risk. Tikati comrade vapana vanenge vachingori free, vanhu vanatino machakera tungovaona chichichi vanaparadza vachingova zvikanzi yes, but those guys now their lives is at risk. Tikati comrade mukuti chikanzi iwe isusu tinoziva ZANU-PF kukupfuura, tinoziva maplans. Mnangagwa tomuziva kukupfuura. Mnangagwa tanguri tagara naye mupolitics tomuziva, even pachina naRobert Gabriel Mugabe tomuziva kukupfuura. Hapana vese vaya now upenyu hwavo hwava parisk, kana kuti mabasa avo anenge ava parisk, because Mnangagwa is fast and is also patient.
tikati comrade nyatsokutsanangura ipapapa ukanzi tasaoneka zvakaitika kuna najese majome. The moment she just said something achishora the process iri kuda kuitwa nayo cab 3 kuti ribudiririswe, she was shifted from a position. Tarisa uone the moment iri kunzi there was a failed coup nana comrade Knox Chivero, mukuru wemaCIO akatochinjwa, akatobviswa pabasa, akatodzingwa as a matter of fact. Tarisa uone pakabudikira comrade Geza vachitaura nezve March 31 muna 2025. What happened next? What happened next ndekutoti kuna Sanyato, General Sanyato vakachinjwa basa. So tarisa mapatterns esaya. Now takutaura kuti zvigananda vana Wikino Chivhayo naTagwirei vanga vachitenga members of parliament, vanga vachidonata mari members of parliament, zvinova zvinoti kana vanhu vakuzvitsanangura vanoti kutenga it's bribing, and they are now describing it kuti chii chakadai, so it's bribery. That's what people conclude, and so vachibva vamiswa. So what are you expecting next? Kurati vavamisa, something must happen to them. Mabasa avo varifana kuchinjwa position or something. But now tava panonzi pama-crossroads mure Zimbabwe, because for the first time ZANU-PF pachayo have stood against the tools that the regime is using, which is money. Because kana muri kushandisa mari imimi kuestablisha zvamukuda kuestablisha, and then vanhu all of a sudden they start saying no, hatisi kuida mari yenyu. What are you going to do now? Muchaita sei kana vanhu vasisiri kuda mari yenyu, vakuramba vakumisa? What will be the next stage, kaut next step? Mukasaita go violent matomiswa zvachose. So comrade tabva tabvunza tikati saka muri kurati vakomana vachaita violence, apo zvindopamira comrade vakati nozvo apo ndo pane nyaya, ndo patiri kuda kuona kuti what will be the next step, because violence inogona kunetsa kushanda in this case, because vacho vari kutokumisai ava ndo vacho vamunoshandisa kuita tikati muri kutaura kuti comrade, kanzi ndo vacho vanenge vachishandiswa kuita violence, vacho vari kumisa zvigananda. Because zvigananda hazvioperate. Tagwiri hapindi mustreet achiita vanhu chichika, unotumira. Muri kuti chii? Kanzi iwe batanidza nyaya dzese, usafunga kuti nyaya dzimwe inhema. Muri kurangarira, kanzi uri kurangarira another attempted assassination yaChiwenga. Tikati comrade muri kuti chii? Kanzi remember mukomana muSIO akabatwa ane AK47 necash mastreet zvakaripotwa nana Lenistas yapa X. Tikati yes, we remember that comrade. Zvikanzi yes, all of those things, keep them in your mind. Zvinhu zviri kutoitika, because zvinhu zvemuZANU-PF kana ukadzinzwa dzichitaurwa dziri news, unokwanisa kugaya kuti iringe action movie dzenge ngano oro dzenge chii. But that's the nature of ZANU-PF. Ndicomrade wanga achitaura kanzi that's the nature of ZANU-PF, because ZANU-PF pachayo haizi party that was founded on peaceful terms. It was founded on resistance against colonialism, which was brutal. So Wakomana, they were in real serious danger when they created ZANU-PF, when they went to war, when they trained, when they did everything. Vanhu vekutoti ivo pachavo, they are always in action movie mode. Tikati all right comrade, zvamuri kutaura tiri kuzvinzwa. Imimi saka manje message yamuri kuda kupedza muchiudza vana veZimbabwe ndekuti chii? Tataka kubvunza comrade apa Collins. Comrade vachibva vati ivo zvatoda kuudza maZimbabweans right now ndezvekuti let's pray for peace. Let's focus more on dialogue and openness, transparency, talking, so that at the end of the day no blood gets spilled, no one gets locked up in jail, but we end up with a good peaceful conversation that ends up being democracy. In 2028 Mnangagwa steps down, poetic free and fair elections, the candidate who is loved by the people who voted opinda panyanga. So ndo message zvosiwa kwamuri muri weZimbabwe na comrade, we don't know kuti muri kufunge tovauyisa here pashow comrade, totaura navo direct muchinzwa, because apa tatakagara tichitaurana tichinzwa tichiudzwa
nhoroondo tichibva tazouya nenhoroondo kwamuri mhuri yezimbabwe. So imi mhuri yezimbabwe, stay tuned, stay subscribed. Thank you for watching.